murapi mkuru uripo, wemudza ndiye Jesu anofarisa varombo. James chapter 5 verse 14. Pana anotambudzika here pakati pedu? Pana anorwara here pakati pedu? Ngadaidze vakuru vekereke vamunamatire. Kana akaita zivi ucharegererwa. Vanenge vamuzodza namafuta. Shoko raMwari riri pachena. Kana uchirwara, murapi mukuru ndiJehovha. Vamwe varapi vese usati warapwa unobhadhara muripo wekuvaona, but uyu anofarira varombo. Zita rake ngarikudzwe, zita rake ngariimbwe. Hunde Jesu anobva ati zvitadzo chaizvo zvinoregererwa. Pane chimwe here chatingada? Ndechipi chipatara chinorapa zvivi? The only hospital inorapa chitema chipatara chaJehovha. Ngatifambei naye, tifambe naye tichibva pano tichienda naye kudenga. But then satasvikako, zita rake ngarikudzwe, zita rake ngaritendwe, zita rake ngariimbwe, tichiziva kuti hakuna umwe asi ndiJehovha chete. Muimba anoti mbiri kunyenyera Mwari. Haleluya. Mbiri kunyenyera Mwari. Nyenyera Mwari ndiJesu pachake. Tinodavira Jesu, ndiye nyenye yakabayiwa pamuchinjikwa. Tinorapwa nekuda kweropa raJesu. Kana wapinda muchipatara chaJesu, kana wapinda muchipatara chemurapi mukuru, the great physician, ropa raunoiswa iropa raEmmanuel rinobva mutsinga dzake. Iroro rikaiswa mukati metsinga dzako rinodzinga ugwere gwese, urwere hwechitema hunotama. Naizvozvo kudza zita raJesu, imba zita raJehovha. Unofanirwa kuriimba zita raJehovha. Zvimwe ndakatadza, haleluya. Zvimwe wakatadza hama yangu. Chinhu chaunoda kunzwa chete, kunzwa zita raJesu. Mwoyo wako unonyaradzwa kana uchinge wanzwa zita raJesu. Kana ukaudza vanhu pamusoro pechitadzo chako, vanofamba vachikuseka, vanofamba vachikutaura. But kana uchida kunyaradzwa, taurira Jehovha zvivi zvako. Inotaura pachena mapisarema 32, akaropafadzwa uyo akaregererwa zvivi zvake. Naizvozvo zita raJehovha ngarikudzwe, zita rake ngariimbwe, zita rake ngaritendwe, nokuti hakuna umwe. Apo achazouya, achiuya nembiri neupenyu. Shoko raMwari rinoti achauya nembiri, mbiri yevatumwa, mbiri yake nembiri yaMwari. Kana mbiri nhatu idzi dzasangana, ipapo vese vanenge vakafa makuva vachamutswa. Kunyange ukafa nekurwara ikoko, kana ukaenda pachipatara chaJehovha uchamumutsa parumuko gwekutanga. Naizvozvo kudza zita rake, imba zita rake. Why? Nokuti hakuna umwe, ndiye Jesu chete. Ndinoda kunamata nevanhu vanoda kuti ndoda kutransferwa pastor. Ndiri kurwara ndiri muchipatara. Manda akuda kurifeiwa to a better hospital. Hospital inoti kana uchinge waenda haina mochari. Hospital yaunenge waenda hapana munhu anofiramo, hapana munhu anobayiwa jekiseni renyika ino, but uchabayiwa jekiseni roruponeso raJesu pachake. Odaidzira uchiti hunde Jesu. Kana uchida zita iri, namata neni mukati menguva ino. Even musoro merusando tonamata pamwe chete. Uri kurwara here munhu waMwari? Usaende kumwanga, usaende kwaprofita. I recommend the great physician Jesus. Zita rake ngariimbwe, zita rake ngarikudzwe. Hakuna umwe kunze kwa Jesu chete. God bless you. Amen. Amen.